Nhasi ndoda kumbotaura mazita evaimbi, mastage names nemazita avo chaiwo ekuberekwa. Muimbi wokutanga wandokutanga naye, muimbi mukuru wegospel music akanetsa muno muZimbabwe, tichita back date before independence, tichinowira muindependence, anova iye Baba Mechanic Manyeruke. Baba Mechanic Manyeruke zita roro kuberekwa vanonzi ivo Joseph Gundwani. Saint Flo mukomana wechidiki anoimba music hip hop anonzi iye Tawanda Mambo, ndo zita rake rekuberekwa. Murume wamunoona achiita nhoroondo nenyaya yachitora mainterview mabig artists nenyaya dzinenge dzichitrend anonzi iye DJ Ola Sevi, anonzi iye Owen Madondo, ndo zita rake rekuberekwa. Murume ainzi Leonard Dembo, musoro wenyoka uya the late, zita rake rekuberekwa anonzi Kwangwari Waindepi. Mukomana anozviti iye Freeman, munomuziva mese, the HKD boss, anonzi iye Sylvester Chizanga. HKD boss, HKD zvichireva kuti hatimire kusimbisa danger zone. Murume aizvitumidza zita rekuti Dr. Love, kana kuti akatumidzwa zita remadunhurirwa rekuti Dr. Love, anonzi iye Paul Matavire the late. Murume uyu akanetsa kuma early 80s zvichienda kumberi kusvikirawo pakuzoshaya kwaakaita. Vaya vatinoti Madam Boss, zita ravo rekuberekwa chairo vanonzi ivo Tarisai Cleopatra Chikocho. XQ anonzi iye Enoch Munenga. Master H anonzi iye Hilary Marufu. Mukomana akamboita mbiri achiekta achinzi iye Gringo. Murume uyu akaita mbiri nedrama series rainzi Hero Gringo zvakare. Zita rake rekuberekwa anonzi iye Lazarus Boora, and he is late. Oskid mukomana wamunoziva anotsikisa mumhanzi uyu ane mbiri anogadzira mahits ega. Prince Tafuma ndo zita rake rekuberekwa. Mukomana uyu anozviti iye Oskid. Mukuru wechechi vanonziva Prophet Hubert Angel, zita ravo vanonziro Hubert Mudzanire, vanobva pamasvingwa. Big Tembo akaita mbiri akanga achiridza nechikwata chainzi icho Bundu Boys, zita rake rekuberekwa ainzi iye Rodwell Marasha. Mukomana anonzi iye Comic Elder, uyo anova iye comedian, anonzi iye Leroy Tadiwanashe Zaware. The king of dendera music, the late Simon Chimbetu, zita rake remadunhurirwa kana kuti zita remanyemwe kana kuti zita repastage ainzi iye Chopa. Mukomana wechidiki anonzi iye Oriano, uyo ari kutrenda kana kuti ari kurira uyezve ari kuratidza kuti ari kuclimba ladder yekuramba achikura. Zita rake rekuberekwa anonzi iye Kuda Kwashe Roin Kachihiko. Kune mukuru akambonetsa ainzi iye Sekuru Gora, vakambonetsa nekambo kainzi Kufa Kwangu Zvarowa, vainzi ivo Thomas Wadarwa, ndo zita ravo rekuberekwa, and he is late. Murume ainzi iye Mutiro Wafanza, uyo akanga achekta madrama and he was extremely talented. Madrama ake akatrenda achiplayiwa paZBC from kuma early 80s zvichienda kumberi dzamadza vachizoshaya. Anonzi iye zita rake rekuberekwa Simon Shumba. Winky D the Gaffer anonzi iye Wallace Chirumiko. Ambuya Madhuwe vakambonetsawo zvakare nemumhanzi, vakaita mbiri yakanyanya, vakanga vachiridza mbira music kana traditional music, and she is late. Zita ravo rekuberekwa vainziwo Edna Chizema. Pane murume akambonetsawo zvakare nemumhanzi anonzi iye Willom Tight. Murume iye anonzi iye Wilbrod Muponda, ndo zita rake rekuberekwa. Kune murume zvakare akanetsa aiimba gospel music, akanga ine rasta ranga rakareba, so aiimba nechikwata chainzi The Mad Face, ainzi iye Sifas Mashakada. Zita rake raizikana naro remadunhurirwa kana kuti zita rebasa kana kuti stage name ainzi Moto Muzhinji. Musikana uya akaimba kambo kake kamunongoimba muchingoti Adhimai Akadembo, anozviti Nisha T, anonzi iye zita rake rekuberekwa Anisha Tashinga Shoniwa, ndo zita rake rekuberekwa. Mambo Duterere vanonzi ivo Darlington Mutseta, ndo zita ravo rekuberekwa iroro. Kune murume ainzi Mr. Bauki akanetsa neJit Music, akaimba songo yainzi Mujinga Regomo, ndo yakaita hit. Murume iyuyu zita rake rekuberekwa anonzi iye David Chiyangwa, anova iye mukoma wamudhara Fidza Philip Chiyangwa. Holy 10 anonzi iye Mukudzi Chitsama. Kune murume akambonetsa futi nemadrama ainzi iye Parafini, achiekta drama series yainzi Parafini, zita rake rekuberekwa ainzi iye Philip Mushangwe. System Tazvida zita rake rekuberekwa
anonzi iye Fanwell Nyasha Tazvida. Mukomana wekumasvingo anoimba jet music uyo wataifunga kuti achapiwa zita rekuti Baba Masvingo asi anonzi Baba Harare. Zita rake rekuberekwa anonzi iye Braveman Chizvino. Murume anoimba nziyo dzematongerwe enyika akaita mbiri mukati menyika yeZimbabwe kunyanya nekamu kanonziko idipfe anonzi iye Chief Wenje. Zita rake rekuberekwa anonzi iye Admire Sanyanga Sibanda. Ndo zita rake rekuberekwa iroro. Ndene mukomana anonzi iye Nati O. Zita rake rekuberekwa anonzi iye Carrington Simbarashe Chiwadza. Endi muridzo anonzi iye Andrew Ngwenya. Andy Brown harisiriro zita rake raakaberekwa naro. Rakanga riri zita rebasa kana kuti rakanga riri zita remadunhurirwo araishandisa. Rake rekuberekwa ainziye Kadia Shoko. Ndene mukomana anonzi iye Jam Master uyo anoimba dance music anonzi iye Rodney Mashandure. Ndo zita rake rekuberekwa iroro. Kune murume akambonetsa nemusic kare aibva nepabhuruwayo apo anonzi iye Love More Majaivan. Zita rake chairo rekuberekwa anonzi iye Love More Chuma. Secolors anonzi Tawanda Mumanyi. Maititi uyo anova one of my big actors muno muZimbabwe. Zita rawo rekuberekwa anonzi iwo Felicitas Murata. Kune anonzi Patience Musa mukadzi uyu ndofunga muno muziva akatanga zveacting kare kubva kuma early 80s. Vanoacta iwo vachinzi iwo Mai Jilimba. Toki Vibes zita rake rekuberekwa anonzi iye Obey Makamure. Ja Signal Sigi anonzi iye Nicodemus Mutize. Saka ndo vamwe vashoma vanangoti nebotaura zvangu mazita avo basa ndichitaura zvakare mazita avo ekuberekwa. Thank you.